pasi nerufaro rwaro rwese asi ndiye hangu Jesu anogara narini tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatora hako pasi undipe hangu Jesu anondinyaradza mweya naye ndinozoimba tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatore hako pasi undipe hangu Jesu ndione kufara kwake kondifadza munzira tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatore hako pasi undipe hangu Jesu ndinosimbira mchinjiko dakara ndimuone tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Tokukwazisai vana vaMwari muzita raJesu Kristu. Mufaro wangu mukuru zvakare kuti tisangane tichikoverana pamwe chete kubva mukati meshoko raMwari. Muvhiki yapfuura tanga tichidzidza kubva kubhuku raGenesis, tichidzidza zvakanyanya kubva pa chapter 1 verse ya 28. Tine zvidzidzo zvinokwana zvitanhatu zvatakawana pavhesi iyoyo zvakanangana nekutsanangura hupfumi hune umwari, wealth that is godly, kuti tingaite sei kuti tiverengwe pakati pevanhu vanonzi vari successful mupasi rose asi zvine umwari. Takaona isusu pfungwa dzinoti chekutanga munhu ngaave anozadzikisa havi yakaiswa maari naMwari yekushuvira kunamata Mwari. Ndo the first step kana kuti danho rokutanga. Kana tadaro tobva taona zvakare kuti Mwari akaisa zvakare mumunhu simba racho rekuti agone kuita zvinofanira kuti zviitwe. Ndokusaka yaiti God blessed them, and then apedza kuvablessa he then commanded them. Tikabuda nepfungwa yekuti God does not expect without capacitating first. Ndo muchidimbu zvatanga tichidzidza nhasi uno patiri kupendera vhiki yedu. Toda kudzidza vhesi ya 29 yesame chapter iyoyo yaGenesis chapter 1. Musoro wenyaya uchiti iwo wealth minus health equals vanity. Takadzidza muvhiki rose secrets, stepping stones to success, to great success. But tiri kuti isusu that success ikauya kwauri ukaunganidza pfuma ukava nehupfumi asi usina hutano hazvina maturo. Wealth minus health equals vanity. So Genesis chapter 1 verse ya 29 inoti iyo Mwari akati, tarirai ndakakupai miriwo yose
inobereka mbeu iri panyika yose, nemiti yose ine michero yemiti inobereka mbeu, kuti zvive zvekudya zvenyu. So Mwari apedza kusika munhu, tapedza kudzidza kuti akati he blessed them and he commanded them and he said, be fruitful, multiply, fill the earth, subdue it, have dominion on it. Inovhenda pamberi yoti ndaakukupai chichava chikafu chenyu, every herb bearing seed, mirivo yese inobereka mbeu, kana kuti all plants dzinodyiwa maseeds acho, akaita savana rice, vana wheat, vana chibage, vanani, zvanzi nemichero yose ndaakukupai chive chikafu chenyu. Kana paine chinhu chinotyiwa navanhu, kana paine chinhu chinotyisa vanhu, kana paine zvinhu zvingavhundutse munhu panyika panapa, inyaya yerufu. But not just death. Rufu runouya munhu achifunga kuti ndasvika pandanga ndakavavarira kusvikawo muupenyu, robva rwauya irworwo runovhundutsa vanhu. Mukaverenga Job achitaura kuna I think it's Job chapter 3 verse ya 25, Job 3 verse 25. Job anoti nokuti chinhu chandaitya chandiwira, nechandinozeza chandivinga. Kureva kuti muupenyu tinotori nazvo zvatinotya kuti izvi dai zvikasandiwira izvi, izvi dai zvikasandiwira izvi. Muchaona kuti chimwe chezvinhu izvozvo zvinogona kutyiwa nevanhu, kuti dai zvakadai Mwari please ndapota izvi ngazvisauya kwandiri. Amassing great wealth but never having the chance to enjoy it. Kuverengwa kuti murume uya waiwane tunhu twake, kuti ane tunhu twake, but usati watombotanga kuenjoya kuti uri kunzi tunhu navanhu, wotoona wotonzi watova muchipatara akuchina. Building a marvelous house but dying without staying in it. Pera 5-6 years uchivaka uchisa maresources, muchidya nomuri wose namafuta, muchitenga matailes emhando yepamusoro, muchinotenga rufu South Africa nekunyika dzimwe dziri kure, muchitumirwa zvimwe zvichibva nezvikepe, zvimwe zvichiuya nenteke, muchigadzira pamba, but muchingopedza kuti akuda kumugara, monzi munhu akabva afa. Excelling at college but graduating posthumously. Wapedza A-level, wapasa form 4, wapasa form 6, waenda kuuniversity, you have the upper grade, wawana degree repamusoro, vanhu vapembera graduation party, but onzwa kuti munhu akuchina. Ndo zviri kunzi naJob, pane zvandaitya kuti zvingandiwire, zvikanzi asi zvatondiwira. Marrying a beautiful woman but dying without staying with her. Tamuchato unoita mukurumupira, unotobuda nemanewspaper, ninguya akazochata mota dzaiperekedza dzemhando dzepamusoro, dzimwe dzati dzamboonekwa dzakaita zvekutotumirwa nokuda kwomuchato wako, but you die usati waenjoya marriage. Investing heavily in a business but living to see others enjoying the profits. Waita zvese, wagara pasi, you are the think tank, wainvesta zvese, watengesa mamwe maproperties kuti business risimuke, but woshayiwa mukana wokuenjoya maprofits anobva mubusiness rako. Kwete unokungoti wafa bedzi, but watorwara zvekuti hauchatokwanisi kuverengwa pakati pemadirectors ebusiness. Iro ratotorwa nevamwe mashares aenda. Vanzi naJob, zvandaitya zvandiwira, chandinozeza chandivinga. Inzwa mwana waMwari, hapana chinhu chakaipa kuti unoverengwa zvedi wateedzera matanho atakadzidza muvhiki rose. Yes indeed you have become successful. Yes indeed tazviona zvaonekwa, wabuda mapepa neparedhiyo nepatv vari kutaura nezvako, but wotadza kuenjoya all that, maybe nekuda kwekanhu kaduku duku ekuti utano hwako hwakunangisa kuguva. But mukatarisa panapa, Mwari achipedza kusika munhu anga agara akagadzira formula yaifanira iko kuti vanhu vararame makore akazara, vapedze mazuva upenyu nekuda kwekanhu kekuti tikangogona ukateedzera zvinotibatsira, zvinoita kuti even upenyu huno tihuenjoye, zvinoita kuti vazhinji vedu tione vana vavazukuru, zvinoita kuti nesuwo tose tienjoye zvinhu zvatakashandira nemaoko edu. So Mwari ari kuti inzwaika, ndapedza kukugadzira iwe munhu. I know the kind of a machine that I have manufactured. I know mabatanidziro andaita tsinga. I know kuchafamba nako nemafuta neropa. I know kunofana kusvika ropa richimhanya. I know kuti uwandu hungadiwe ropa muviri hwakaita sei. Ndoziva zvakare kuti tsinga dzinofana kunge, ndoziva zvakare zvese. Saka zvandakuita iko zvino izvi, ndakukupa mafuta achaita kuti zvese zvinodiwa nemuviri wako zvinge zviri panzvimbo. So Mwari anotaura achiti ndakukupai miriwo yese inobereka mbeu, ndokupaiwo zvakare nemichero. Mukaverenga muchaona imimi kuti
bhaibheri rinotoisa pachena kuti yes, at the end, yes, tofanira kufa, rinodaro kuna muparidzi, but kune kamwe kafiro kanotonzi nebhaibheri, aiwa, uyu munhu afa rufu rwebenzi, wanga usingafaniri kufa. Mukaverenga 2 Samuel chapter 3 verse 33, David anonzi anochema achichema Abneri, should Abneri have died as a fool? Kurova kuti kune vamwe vanhu vanofa nekuti mazuva akatarwa naMwari akwana, Job chapter 14 inodaro. Koita vanhu vanofa nekuti vakaita noupenzi, vakafa mazuva akatarwa asina kukwana, but vakandozviparira nekuda kwezvavakaita nemiviri yayo. Takadzidza mukati mevhiki kuti yes, as vana vaMwari, we must aim to be very successful, highly successful. It's very biblical to be successful kusvika kumalevels ekuti the whole community can feel your presence, they can feel your existence. Ndozvakataurwa nebhaibheri paraiti replenish, fill the earth, let your influence be known and felt. But hazvibatsiri kuti kana uchinge wadaro uverengwe pavanhu vanonzi vafa rufu rwebenzi. Zvakawanda zvinonza rufu rwebenzi, zvimwe zvacho kungotadza kuchengetedza iyo muviri iwoyu, kungotadza kuuchengetedza. Saka muchaona kuti kunyangwe ukaverengwa kunzi wabudirira, but uchitadza kuchengetedza muviri wawakapiwa naMwari, it all amounts to nothing. Saka Mwari ari kutaura panapa, ndaakukupai all seed bearing plants, vana rice, vana beans, vana chibage, vana wheat, lentils, vana soya, nzungu, cereals, all those vanzi idyai, fruits idyai. Teerera mwana waMwari, pataakurarama isusu munyika nhasi, ukaona diet yako iri kure zvakanyanya nezvinhu izvi, something is going wrong, and potse uchatadza kuenjoya zvinhu zvawashanda nemaoko ako, zvinhu zvawabudira ziya, zvinhu zvawakaunganidzira pfuma yese uchiinvestira pazviri. You may end up failing to enjoy those things. Upenyu hwako hwanga wagara kuchipatara kana kuti tatokuviga. Saka muchaona kuti order yacho inobva yatiyo munhu achinge atadza. Genesis chapter 3 verse 18, because iyo itataka kuverenga, it was actually before sin. Munhu asati atombotadza ndopakanonzi naMwari, this is the best of the best. Genesis 3 verse 18 inobva yatiyo inyika ichakuberekera minzwa norukato, iwe uchadya miriwo yomusango. Mwari akuedha pane zvimwe zvaakataura pokutanga akati all herbs which bear seed, the seed shall be for you for food, fruits shall be for you for food. Munhu paanga atadza tikanzi miriwo yose yemusango, kureva kuti all dark green leaves. Mukaverenga rechirungu rinobva rati every herb I'm giving you as food, sekukupa kwandakaita mafruits. Varada kuti herb tichiritora loosely rinongoreva mushonga, kureva kuti munhu paanga atadza, Mwari akaziva kuti chivi chatopinda ichi chakuunza some deterioration, chivi chinounza some decay, chivi chinounza kuderera kweutano, chivi chinosvitsa kuguva. But Mwari akaunza zvakare as part of man's diet, akati rega ndikupe mashizha, rega ndikupe mirivo, rega ndikupe mirivo mutema as a herb, zvikubatsiridzire kuumbiridza utano hwakuzokoromorwa nekuondongwa nekuda kwechivi chapinda. Saka patinenge tichidya mirivo ichinaka, we're actually supposed to be very thankful to God, because mirivo takaipiwa as herbs inobatsiridza utano hwakukanganiswa nechivi chinounza kuparara. Ukanzwa repi ichinaka, unofanira kuti naMwari takaipiwa semishonga, yaifanira kunge ingori mishonga ichivava semapiritsi, but Mwari akati mushonga wacho ngaunge unodyika futi uchinaka. Unoga uchinzwa muboora uchidya cabbage, muchidya masalads, muchiita sei, muchifara pamapati. Yaitova nguva yekuti vanhu vaifanira kutenda Mwari, tokutendai makatipa mushonga unonaka. Ende hatifaniri kuenda kure zvakanyanya nemushonga iwoyo. Teerera mwana waMwari, kana uchitarisa Genesis 2 verse 7, inoti Mwari akaumba munhu neguruva refu. Mwari akaumba munhu neguruva refu, kureva kuti this physical material inondiumbai, it's basically soil. Ndosaka Bhaibheri ichiti kana wafa unodzokera zvekuvhu kwawakabva. Saka kana ndakagadzirwa ndichibva kuvhu, Mwari nenjere dzake nekuziva kwake achibva ati munhu anofanirawo zvakare kuva replenished nemaspare parts anobva kwaakagadzirwa. Rega ndipe muenzaniso, especially isusu muno munyika yeZimbabwe
tinofarira zvakanyanya kana kuti ndikandiro zvatinokwanisawo kutenga midziyo motokari dzinobva kunyika dzekunze zvikuru sei Japan. Ukatenga mota yako yakagadzirwa kuJapan yoita problem weitsvagira mapatsi emota yakagadzirwa kuEngland uchingoti handiti angori mapatsi here ngazvingobayirai ipapo wakomana. Zvino inogona kutofamba ikatosvika kumashops ikadzoka, asi musi wainoti godhodhoro haichamuki futi. Chikonzero wakamanikidzira pati risiri repo. Mota yekuJapan ngaiwane mapatsi ayo achibva kuJapan. Mota yekuGermany ngaitore mapatsi ayo kuzimoko. Mota yekuEngland ngaitore. Usamanikidzira pati rekuToyota kuisa paMercedes Benz. Musi wainodonha zvinobva zvapera. Saka Mwari kuti inzwa kaiwewe wakabva kuvhu zvawakaumbwa nevhu ndokuindustry kwandakakugadzirira. Mapatsi ako anoita replenish your body, anorwisa zvinofanira kurwiswa mumuviri wako, anofanirawo zvakare kubva kuvhu. Ndokusaka maona chikafu chakapiwa munhu right from the onset chanzi ndiri kukupa every herb bearing seed, ndokupa zvakare mafruits. These are types of foods which are manufactured directly from the soil. After that munhu achinge atadza ndakukuwedzera mashizha miriwo mutema naiyo zvakare inobva muvhu. Mukazotarisa manje makucherechedza muchiona kuti injere dzaMwari, nekuti ndiye anoziva type yeinjini yaagadzira kuti iyi injini iyi kuti zvinhu zvimire zvakanaka inofanira kunge ichichengetedzeka nemapatsi anobva kwayakagadzirwa. Saka ukaona diet yako ichiwanza zvinhu zvisingabvi muvhu, zvinoreva kuti uri padhuze nekurara pamubhedha. It's just a matter of time. It's just a matter of time. Nevana vedu ngativadzidzisei, ngatiitei kuti matest buds avo agare akangojaira kufarira michero, ngaagare akajaira kudya banana neapple neorange panzvimbo pekujaira kudya sweet nelollipop. Ukaona mwana achiri pese paangochemera ari kuda lollipop, takatadza kumutraina kumupa apple, nokuti Mwari ari kuti farira kudzokera kwawakagadzirwa. So mukazoenda pana Genesis chapter 7 taakusvika panguva iyo nyika yaparara nechivi zvakadaro zvokuti Mwari pache zvake ari kudemba kuti chandakasikira vanhu akuda kuparadza vanhu vose, azama kumbowanyengetedza. Mweya waMwari wazama kumbotaura navanhu kusvika Mwari azotaura kuti mweya wangu hauchagari navanhu nokusingaperi, zvaari wenyama ndakuda kumuparadza. In fact chapter 6 noni Mwari akazvidemba kuti chandakaitira munhu kureva kuti huipi hwanga hwanyanya zvakadaro zvokuti God regretted having coming up without the idea yekusika munhu, akati vese da kuvatsvaira. But of course we know the story kuti Noah akawanirwa nyasha pamberi paMwari, iye nomudzimai wake nevana vake vatatu nemadzimai avo matatu, ndo vega vanhu vakawanikwa vari vapenyu panguva yakanzi naMwari enough is enough, vakanga vachiteerera zvanga zvataurwa naMwari. Saka Mwari anoti kuna Noah, teerera kuti mbabatisa pakakosha zvikuru. Chapter 7 verse 2, Mwari anoti kuna Noah, pamhuka dzose dzakanaka utore nomwe nomwe, mukono nehadzi yayo, napamhuka dzose dzisina kunaka utore mbiri mbiri, mukono nehadzi yayo. Kukaringa chiri kunoti of all the clean animals take in with you, pairs of 7, male and female. Then for the unclean animals take only a pair, male and female. Saka mchaona kuti nyaya yekuti mhuka dzinonzi idzi dzakachena idzi hadzina kuchena haina kutanga naMozisi sezvinotaurwa navanhu vakawanda. Unonzwa vanhu vachiti aiwa ndezvemaJudha, aiwa zvakazodai. Apa papasina munhu anonzi muJudha apa. Tiri pachapter 7 yaGenesis, pangori nevanhu, because Abraham haasati atombopo apa. Anowazi baba racho revanhu vanozonzi maJudha. Hapana vainzi maHebheru, vaingova vanhu vairarama panyika vakasikwa naMwari. Vanhu ivavo vakuda kuparadzwa kwaitova nemhuka dzinonzi dzakachena nedisina kuchena. Kureva kuti right from the onset mhuka dzanga dzagara dzingori mapoka adzo nekuda kwemafunctions adzo. Saka kana taakutaura nyaya yemhuka ngatisafunge tichitetepesa pfungwa dzedu nekudzigumisa kusvika pana Mozisi navaHebheru. Izvi hazvinei naMozisi navaHebheru, zvine chekuita nevanhu vanonzi vanhu. Kureva kuti kana iwe uri munhu, you must understand and appreciate the fact that animals have always been categorized as clean and unclean.
ichapter 7 yataverenga. Saka Noah ari kunzi chiita kuti dzakachena upinde nadzo in pairs of 7 dzisina just a single pair. Why is God doing that? Because Mwari ari kutarisa ari kuona kuti maparadziro andoda kuita nyika nemvura, panozobuda vanhu ava 8 ava mukarava, panosara pasina chikafu. They will need some food. Ndokusaka akati dzakachena dziri clean ngadzipinde dzakawanda, dzaipinda dziri 14, then dzakasviba dzaingopinda dziri 2. Nekuti Mwari aiziva kuti men will then have to start subsisting from animal flesh as food. Saka chitarisai muone manje a definition yekutsaura mhuka dzacho. Pane dzanzi dzakachena nedzanzi dzisina kuchena. Kana muchida kudzidza kuti ndozoziva sei kuti iyi yakachena iyi haina kuchena, Noah akazviziva sei kuti iyi yakachena haina kuchena, Mwari akadzikategoriza sei kuti iyi yakachena haina kuchena. Zvinonzi pana Levitical chapter 11 verse 1 na 2 uchidzika, zvino Jehovha wakataura naMozisi naAroni akati kwavari, taura navana vaIsraeri uti, ndizvo zvipenyu zvamungadya pakati pemhuka dzose dziri panyika, zvose pakati pemhuka dzina mahwanda akaparadzana kana zvine tsoka dzakaparadzana zvinodzeya mungazvidya, asi pakati pezvinodzeya kana pakati pezvine mahwanda anoparadzana regai kudya ngamera, nekuti inodzeya asi haina hwanda rakaparadzana, inofanira kuva chinhu chisina kunaka kwamuri, nempira nekuti inodzeya asi haina mahwanda akaparadzana, inofanira kuva chinhu chisina kunaka kwamuri, netsuro nekuti inodzeya asi haina mahwanda akaparadzana, inofanira kuva chinhu chisina kunaka kwamuri, nenguruve nekuti ine tsoka dzakaparadzana asi haidzeyi, inofanira kuva chinhu chisina kunaka kwamuri, regai kudya nyama yazvo muchidzika kusvika kwainoperera. Now I want you chiteeresa apa mwana waMwari, pane chinhu chandoda kuti ticherechedze tese. Mwari harizi benzi. Njere dzaMwari dziri beyond what we can ever imagine as human beings. Mwari ari kuona kuti agadzira munhu achibva kuvhu. Mwari anoziva zvokuti macomponents anogadzira chinonzi munhu, nyama yemunhu iyi, basically they are coming from the soil. Whatever it is that makes up my physical, part or being, it's basically coming from the soil. And Mwari ndokubva apa chikafu chaanoziva ndo chinobatsira kuti ndirambe ndine upenyu hutano hwakanaka. Chikafu chacho sekutarisa kwataita basically chiri kugadzirwa kubva muvhu. That's a very important principle. Cherechedza uone kuti paunoisa food pa table every day, what percentage of your food is manufactured directly from the soil? Because ukasazvicherechedza izvozvo ukangoti chero chichinaka mukanwa chaenda mudumbu, uri kukasika kuzvibvisa panyika pano, uchapedzisira wakutaura saJob, zvandaitya ndo zvandiwira. There are so many complications dzaparadza vanhu nekuda kwezvinhu zviri kuiswa nevanhu mumuviri. Saka munhu ari kubvunza kuti saka pasi pamhuka idzi dzakazotenderwa naMwari kuti dzidyiwe tinosvika sei pavhu? Now kana makateerera Bhaibheri richitaura pachipasanirwa mhuka dziri clean nedzisiri clean, panzi ipo dzese dzine hwanda rakaparadzana dzinodzeya, pachirungu anoti those that chew the cud and they have a parted hoof, they may be taken as food. Now mhuka dzakadaro dzine hwanda rakaparadzana dzichidzeya at the same time ndo zvakaita savana mbudzi, vana mombe, vana makwai, mhara, kudhu, mabharabhara, dzine hwanda rakaparadzana dzinodzeya. Chii chiri common pamhuka idzodzo? Chiri common pamhuka idzi ndechekuti dzese mhuka idzodzo dzinorarama nekufura, dzinodya zvinobva muvhu. Hapana mhuka ine hwanda rakaparadzana ichidzeya inodya zvinhu zvisiri zvinobva muvhu. Just go and check. Any animal that chews the cud and that has a parted hoof subsists on plants or on leaves or on grass. Kureva kuti dzese dzinorarama nezvinhu zviri kubva muvhu. Saka zvachingorehwa naMwari ndezvekuti when it comes to a case yekuti you may need to eat flesh, then only as far as you are eating flesh of animals that subsist totally on that which comes straight from the soil. Izvi aifanira kunge ari iwe munhu anoita izvozvo, but nekuda kwezvikonzero zvingasiyane Mwari akuti okay fine, kana ndakusvika ikoko, then chiita make sure kuti you are only partaking of flesh
of animals that subsist totally from plants. Kureva kuti usaende kure zvakanyanya nezvinobva muvhu. Ndozvinoda kutoona naMwari bada. Even when you have to take flesh, let it be flesh that is iri kugadzirwa nezvino zvinobva muvhu. Saka iwo wakagara ipapo uchiteerera, uri kutoona kuti diet yako yakamira sei. Uri kutotarisa table yako nezvawanga wagadzira today for dinner or for lunch, uri kutoona kuti yakamira sei. Watarisa zvawadya mwedzi wapfuura, watarisa zvawadya mwedzi mitanhatu yapfuura, watarisa kadyiro kako kegore sei, wanyatsoona wagutsikana kuti ndanga ndapumhuka ndafamba kuenda kure nekwandakagadzirwa. Inguva mwana waMwari yekuti tidzoke, because kuregedza kuita izvozvo kuzvitangira zvakawanda, wozopedzisira waakudemba zvandaitya, zvandiwira, chandanga ndichizeza ndo chandidonhera pano. But harisi zano raMwari, harisi zano raMwari. Mukatarisa mhuka dzese mukusikwa kwadzo dzinotori nema-particular functions adzo, because vamwe vangazobvunza kuti takati mhuka imwe neimwe, every creature has got its particular function. Dzakachena, dzisina kuchena, dzimwe dziripo kungobhalansisa ecosystem chete, ndo basa radzo, kuona kuti mhara hadzisi kuwandisa here, dzomhanyira dzovhima dzodyawo iyoyo. Dzimwe dziripo kungoona kuti makonye haana kuwanda here, wodyawo makonye, zvoenda zvakadaro. Dzimwe basa radzo mascavenger, kubvisa tsvina panyika, ndo zvadzakangosikirwa. Ende kana uchibvunza unoona kuti mhuka dzakaita senguruve, mhuka dzakaita sembwa, those animals are scavengers. They were never meant to be food, to be consumed by human beings. Basa radzo kuona kuti nharaunda yakachena. Ndosaka kuti mhuka dzese dzisingadzei vakaita sawana nguruve in particular, ndoramba ndichitaura nguruve because ndoendo nyanyofarirwa nevanhu vakawandisa. Basa radzo kuklina tsvina. Nguruve haina chaisingadyi kubva kundove yayo iyo first kusvikira kune zvimwe zvese nezvaora nezvisina, because yakasikirwa izvozvo. Hazvinei maichengeta pamba, maiklina, munoikwesha nesafe, but ikangoona chero inodya, because it's meant for that. It's a scavenger. Dzimwe ndo dzakasikirwa kuva chikafu, ndo dzatadzidza panapa dzinorarama bedzi nezvinhu zvinobva muvhu, tadzidza idzo. Dzimwe ndataura kuti dzinobhalansisa ecosystem, kuona kuti hakuna here kuri kuwandisa zvimwe, hakuna here kuri kushota. Kana mhuka dzikawandisa, makonzo akawandisa, hamukohwi. So Mwari anoisawo kiti dzepamba nekiti dzemusango dzinovhima nekudya mbeva nemakonzo iwawo. Kana mhara dzikawandisa nemhembwe, hamuikohwi nyimo kana hwani. Saka Mwari anoisawo vanashumba navanambada vanovhima. They are there just to balance the ecosystem. Hadzina kusikirwa kuva chikafu. Saka unofanira kutodzidza uzive, unofanira kuwana ruzivo kuti saka zvandingadya ndezvipi, because kungoisa chero chatsengeka nekumedzeka zvinokuswededza pedyo neguva, ugofa sebenzi. Mukatarisa kunyange vana chiremba mukati mezora tiri kurarama vari kupupura vachibvuma kuti zvirwere zvizhinji zvatambudza vanhu nhasi zviri lifestyle based, zvine chekuita nezviri kuiswa nevanhu mumuviri, zvine chekuita nekabatirwo kari kuitwa miviri nevanhu yavo. Mukatarisa imimi muchaona kuti zvizhinji kacho chikafu chisiri pane zvakalistiwa naMwari ndo chatapiwa patafura nemuvengi diablos, chiri nyore kukasika kuchiwana, very readily available, normally appealing to the tongue, normally very convenient, normally very cheap. No, mukatarisa chikafu chiri kudyiwa nevanhu pasi rose nhasi ndo chacho chichitori opposite, chinokanganisa zvakare, but chiri easily and readily available each and every corner. Ukapinda mutown zvinenge mine zvikafu izvozvo. Satani haana kupusa, Satani idzenga, anonyatsoziva kuti oita sei kuti atibata. Regai ndikupe menzaniso ndogara ndichitaura hangu ndichitoseka nevanhu. Mukada kutotarisa even dzimwe dzemhando zvezvikafu zviri readily available zvinofarirwa nevanhu, Satani anobva azvipa mazita ari very appealing. Regai ndikupe menzaniso wemombe nenguruve, because nguruve taona kuti panapa haidzei, haifaniri kudyiwa, but Satani akabva aona kuti alright fine, it's okay. Kumashona regai ndivape mazita ekuti kana ari mwana chaiye ukamuudza kuti uda kudya chizondo kana trota, mwana anototiza kuti zondo, ngoti zondo nyangwe asingarizivi kuti chii kuti zondo. Kushona kaundori mupanda 5, zvinhu zvemupanda 5 zvinhu zvinotyisa, zvinokuwadza, zvakashata, ndo zvemupanda 5. But trota, mwana akanzi trota, mwana akanzi bacon, mwana akanzi polon, inzwa mazita acho, wozonzwa kuti guru, zondo, rwatata, yo, ameno zvazvi. So Satani
akabva atogadzira kunyange nemazita chaiwo chaiwo ari appealing pazvinhu zvaanoziva kuti kana zvapinda mumuviri umu zvinokuwadza muviri. So izvo all fast fatty foods, all sugary or refined foods, all vana ice cream, vana masweet, fizzy drinks, all junk foods readily available, cheap and appealing even kumaziso chaiwo. Bepa chairo rejunk food ukaritarisa ukozotarisa bepa rinoiswa maputi anotoona kuti nyange ndisingazivi kuti zvii ndadzika ndege nhasi handizivi kuti zvii. Mwana anomhanya kubata bepa rejunk food achisere maputi. Why? Satani idzenga haadi kuti muenjoye upenyu hwamakapiwa naMwari, haadi kuti muenjoye kunyange neupfumi hwamakapiwa naMwari, haadi kuti muenjoye success yacho yabva kuna Mwari. And he knows exactly where to hit you and to hit you hard. And Satan anoziva zvakare kuti kana utano hwako husiri kuita zvakanaka, kunyange neukama hwako naMwari hunokanganisika. Kaona munhu aisimbodzi aisimbira chaizvo pana Mwari, paakazongorwara chaizvo unozoona kuti akatanga kutedzemuka akutsvaka dzimwe nzira dzekugadzirisira utano nadzo dzekuti abatsirwe, nekuti because Satan anoziva pekutibatira. Just go and check my statistics enyu muone imimi kuti zvirwere zvatambudza vanhu nhasi zvinorenga kupi. The most common fatal health complications dziri kuwira vanhu pasi rose nhasi ndivana high blood pressure, all coronary complications, vana diabetes, obesity, weak immune systems. Ndo zvawira vanhu zvekare zvaisambonyanya kuwanika, but iko zvino izvi ngodaidai kuti ane shuga, ngodaidai kuti BP yakakwira, ngodaidai. And kazhinji kacho, yes kuna zviri hereditary, but kazhinji kacho vamwe takazvitatapurira zvinhu zvasingafaniri kutiwira simply because takatiza zvakanyanya, not only kubva pazano raMwari but kungobva pane zviri basic zvinogadzirwa kubva muvhu. Teerera mwana waMwari, it's never too late to start this. It's never too late kutanga zvekudzidzisa rurimi rwako kufarira zvinhu zvinobva muvhu. It's never too late kutanga kuregedza dzimwe tsika nezvimwe zvinhu. It's never too late kutanga kusiya nekufuratira zvinhu zvawanga usingagoni kupedza zuva usina kuzviwana. It's never too late kutanga kudzidzisa rurimi rwako kufarira maorange nemabanana nemaapple, uchisiya masweets neshuga nemachocolate, uchitaura kuti kana iri chocolate ndakuidya kamwe pavhiki nakamwe pamwedzi. It's never too late kutanga kudzidzisa mudiwa wako kana riri birthday unomuigira cake fruit, kana anonzi machiya zvinenge zvakaputirwa mabasket nene zvakazara mafruits nene, pawaisimbodira machocolate nemhando dzawo woti anhasina nangoisa chocolate 1 but ndawanza mabanana namaapple uri kuona kapineapple kachekerwa kaitwa nemawatermelon zvakadirwa imomo. It's never too late because zvinotibatsira pamberi apo, zvinowedzeredza mazuva, zvinoita kuti atakapiwa naMwari, akatarwa naMwari, tikwanise kumasvitsa so that we may be able to enjoy that which we wish to enjoy. Zvingabatsirei mwana waMwari kuti tapedza kuita matanho ese atakadzidza mukati mevhiki, wapedza kuateedzera ese, waita matsiko ese, wanamata Mwari, waisa Mwari kutanga, wateerera zvataurwa naMwari, you have been fruitful, you have multiplied, you have grown your business, you have increased your influence, zvese waanazvo, but tongonzwa kuti but utano hwavo hausi kuita zvakanaka. Akatenga latest, anayo motokari chaiyo iri kutinhira pataundi, but haagoni kuipinda kuti aitsike ega magiya, anotohaya umwe driver because makumbo aparara nearthritis. Zvinotibatsire vanhu vaMwari kuti tirarame totadza kuenjoya simply because we have been careless with our own bodies. Ndo zviri kutinzwa panapa, wealth minus health equals vanity. Hupfumi husina utano hazvina maturo, and zveduwo zvinenge zvisina maturo. You may be filthy rich, but if not healthy, all counts to naught. Saka inonzi success in its holistic, mukuzara kwayo haifaniri kunzvenga kuti munhu ari successful ngavo zvakare neutano. You can never convince me or anyone kuti ava vanga vari successful, vakaita murume anga ine mari yei but akafa sei ainyanya kumwa, saka akazongonzi bhangoita heart attack ndibva zvatongopera. Saka ngararama zvakadi akafa ine 42, akafa ine 40,
mukomana wacho akafa ne38 koita hanga achibva kupata akadhakwa achibva angorovera bva zvangopera zvakadaro. Hapana anozotaura zvezvimwe zvakawanda zvinongonzi hazvimanje zvakabatsirei, hazvina maturo. Kana urwere uchiuya munhu waMwari ngauuye uri convinced kuti Mwari ndiye atendira panapa, kwete kuti urwere hunouya uchinatsoziva kuti ini ndakazvikoromorera ndega, ndakatiza pazano raMwari, zvanga zvataurwa naMwari ndakazvinzwa. Nyama ndaingoti chero ichifuraika ichidyika ndaingotsenga ndichimedza. Dzimwe nyama dzakazara very high in acids, especially dzemhuka dzisina mahwanda akaparadzana, very high in acids. Manyama dzana mabhiza madhongi very high in acids, very high in acids. Ndokusaka Mwari anga agara ataura kuti musatora zvinhu zvakaita saizvozvo. Dzimwe mhuka basa radzo kuchengetedza uturu nemapoison. Mwari akati musatora izvozvo. So hazvina zvazvinokubatsira mwana waMwari kuti ungoti chero chichitsengeka nekumedzeka, kuti ungoti chero chine zita rinonakidza kutaura, kuti ungoti chero chichitapira pakunzwika parurimi but zvichiuraya utano hwako. Sadai Mwari akatibatsira sekudzidzisa kwatanga tichiita mukati mevhiki rose. As we have been learning about godly success, let it be coupled with health. Ndokuti tinyatsogona kuenjoya the success that we all wish to earn, to achieve. Hazvibatsiri chinhu kuverengwa pakuita mbiri yekunzi waiva nezvinhu but you never lived to enjoy those things. Ndokusaka Jobho ari kuti zvandaitya ndo zvakazondiwira, chandaitiza chandibata. Dai pakashayikwa umwe wedu anowirwa by such an unfortunate experience, it is my wish, it is my prayer that in as much as God will do his part and has already done his part to make sure that whatever we need to be counted amongst the successful of this world, then we also play our part in making sure that we live to the life to its full. We go to the mark that God has prepared and stamped for each and every one of us. Pashayikwe umwe wedu achaverengwa saAbneri kuti uyu ndiye afa rufu rwebenzi. Usadaro munhu waMwari, zvikuru sei tambowana mukana wokunzwa Mwari achitaura. Ngatinamatirei mazuva ose tizvinamatire. Mwari hatidi kufa rufu rwemapenzi. Tibatsirei pamakatara kuti tirarame sevanhu venyu, tipasvike rupande rwedu tichiita. Imi saMwari mozadzikisa nekubatsiridza nekutibatsira nekutidzoredzera kuti tirambe tiri mugwara renyu. Mwari atikomborere, Mwari atitire zvakanaka. Amen. Tinofara kubatira tenzi, tinobvuma kumubatira basa iro tenzi anotipa, tinoita nekutendeka tomubatira toenda mberi tine rufaro tomubatira pano mumunda wake. Tinofara kuparadza soko rerudo kune vanhu pasi, Jesu ari kupenya kwa Baba anotipa zvikomborero tomubatira toenda mberi tine rufaro tomubatira pano mumunda wake. Nekupfawa totera tenzi, tinofamba nekuperera topangidza vamwe kuna tenzi nevanyangadzi kugwayana tomubatira toenda mberi tine rufaro tomubatira pano mumunda wake. Tomubatira toenda mberi tine rufaro tomubatira
kumbatira pano mumunda wake.